Greetings. We have a question on our hands. Question yedu, it's on trigonometry. It's taken from a Cambridge paper which was written in June 2009 and it was a paper 2. Saka question yedu iri kuti, a heavy ball hangs from a point P 11 meters above the horizontal ground by means of a thin wire. The point D is on the ground vertically below P. The point B is on the ground 4 meters from D. Part 1 iri kuti, calculate the angle of elevation of P from B. The point of advice I want to give you before ndatanga kukuratidzai kuti unowekwa sei. Inawe yekuti pana amwe questions ari Herculean, and by Herculean ndiri kuti akadesignwa in such a way yekuti akutyisidzire. Questions anototyisa kuitarisa zvekuti you can actually judge yourself kuti iyi question iyi it's too difficult for me just by reading it nekungoona mazigraph awo. The advice I want to give you is mathematics is procedural. There is a word I want you to learn. Word iri rinonzi algorithm. So this word algorithm is very important. Kana makamboita computer science, kana kuti you once attempted to learn any computer language, you learn about an algorithm. Saka an algorithm item ratinoshandisa to describe a step-by-step approach at solving a problem. Saka when you are writing a computer program using a computer language, let us say you are using Python. Saka you are writing lines of code and lines of code and lines of code. In your writing of that computer program, you are following what is called an algorithm, a step-by-step approach at solving the problem you are addressing. Saka mathematics ziri procedural, and by procedural rikungoti we basically operate by algorithms. I think that the term might actually exist kuti dziri algorithmic. So ndiri kurevei nezvandiri kutaura izvi? Ndiri kungoreva kuti hatifanirwe kutya maquestions. Tinofanirwa kudevelopa this understanding kuti maths dzinosolvwa nemaprocedures. Saka we try to follow procedures to the best of our ability. Because question iyi, I've given you everything you need to answer this question. Changa changosara is to commit to answering the question. So let me answer the question, but I want you to follow carefully because hapana chinhu chinyuwani chandichadzidzisa kunze kwekungoita reinterpret zvinhu zvandakatodzidzisa kudhara. So let us look at how it is solved. Let us read the question again. A heavy ball hangs from a point P 11 meters above horizontal ground by means of a thin wire. The point D is on the ground vertically below P. The point B is on the ground 4 meters from D. What I told you when it comes to solving word problems, ndakati kunyangwe madiagrams akatodrowewa kudhara, it is sacrosanct. It is vital, very important kuti udrowe madiagrams ako wega. Saka kana ndichisolva question iyi, chandinotanga kuita kutoya panapa ndo reproducer that diagram. Saka let me do this. I'm reproducing this diagram. Panapa pana P, then it's hanging by the thread. This is the ball, of course. Taudziwa kuti apa pakareba chi 11 meters like this. Then tikanzi this is the point D. Asi pane point B. Panapa pakareba chi 4 meters. Ndozvatapiwa. Ndokubva zvanzi part 1 iri kudei. Part 1 iri kuti calculate the angle of elevation of P from B.
So when we described the angle of elevation and the angle of depression, there's something we said. Saka ndoda ngozvitsokorodza in a few minutes, maybe a few seconds. Saka kana tichitaura pamusoro an angle of elevation, we have to be cognizant of this term elevation. Of course, it's coming from the term elevate, which can loosely refer to rise. Saka tichitaura pamusoro the angle of elevation, we are going to imagine kamukomana aka handika, then we have a tree panapa. They are both on an horizontal ground. Mumuti munomu mune gwavha. Kamukomana karuda gwavha. Saka kamukomana kana kachiaprocha muti uyu, of course kanenge kakatarisa muti. So this is the line of sight. So saka this line of sight is parallel to the horizontal ground. Kureva kuti it's just a straight line. We are simplifying things, of course. In real life, it's barely a straight line. Then kamukomana aka kari kuaprocha kabva kunoku kachida kuaprocha chimuti uyu, kasvika pamuti manje, kanotarisa mudenga. Kutarisa mudenga kunoita kamukomana aka kanoita elevate the line of sight, katarisa gwavha racho iri. Saka kuelevata the line of sight kachasimudza musoro kachitarisa mudenga at an angle theta. Theta iyi ndo inenge ichinzi the angle of elevation. Saka the line of sight, the original line of sight, which should be, for the sake of applying it in mathematics, it should be parallel to the ground. That line of sight should be raised with a certain angle. That angle is called the angle of elevation. Saka kana takutaura pamusoro the angle of depression, we should also take note that the word depression is coming from the root word, it's depress. And depressing loosely means to lower, kana to bring down, kana tikada kuti a direct transliteration. Saka to explain this, we imagine also, togona kuimagina futi muti panapa. You see? Saka tichiimagina muti kudaro, mune mukomana munomu. Then angachizunza muti, mango yadonha ishi ndiyo mango yacho. Saka original line of sight inenge yakadai so, iri parallel to the horizontal ground. But paachazodzisa musoro achitarisa kumango, iyi mango iyi, achaidzisa at a certain angle. Let us call it beta. Saka this angle beta is called the angle of depression. Aita depress the line of sight. So this is the first thing. But the next thing we should understand is there's a certain terminology we use kana tichidiscussa zvinezvi. If you look at part 1, yakanzi calculate the angle of elevation of P from B. You understand? Saka kana tichiti of P from B, zvatiri kungoreva ndezvekuti yatinoti from, panapa inenge iri the angle of elevation of this mango from the boy, and panapa inenge iri the angle of elevation of course this mango from the boy. Saka there's a certain feel tine madaniro atinozviita, but the most important part kuziva kuti elevation kusimudzira. Tinosimudzira zita, tinosimudzira. Then kana tichimba song muchechi, kana takaisa a transliteration pazasi apa kuitira hama dzedu dzisinganzwe shona, patinoti tinosimudzira, tinenge chiti we elevate you, we raise you higher and higher. You understand? So I'm trying to find some example to make it stick. Saka kuelevata kusimudzira, asi depression kudzikisira.
So this is very important. Let us go back to our question. So zviri kuitika panapa ndezvekuti toda kuanswer part 1. Part 1 iri kuti calculate the angle of elevation of P from B. So tinoziva isusu elevation kudi kusimudzira. Saka it's P from B. So the original line of sight inenge iri ino E, line iri. Let me use a different color kuti zvinyatsokuoneka. The original line of sight nderino iri, like this. Then elevating kwakudai so. Mapaona. Saka angle yatiri kutsvaga ndeino E, we can call it theta. That's all. So an understanding of what the angle of elevation is, ndoinoita kuti tiwane theta. We have to first discover the original line of sight. Togona kuti dana chiti line of sight. Saka tiri pana B panapa, the original line of sight is going to be chi line rino iri. Rinenge riri chi, rinenge riri parallel to the horizontal ground. Then it is elevated, rasimudzirwa across this angle, which is called theta. Kuti titarise panani, pana P. Saka kana tapanapa, handifunge kuti zvinofangwa kunetsa, because we have this length. Togona kutoiseparate yakaiva iseparate triangle. Tina P, tina D panapa. Remember this line should be is what 11 meters high. Then tineka line kanaka 4 meters. Then we have this line. Of course, iri line iri rinenge richi meeting the horizontal at 90 degrees. It should be self-evident. And chimwe chinchoita kuti zvive self-evident inhau yekuti zvanzi a heavy ball hangs from a point P 11 meters above horizontal ground by means of a thin wire. Saka this ball riri kutokakata that thin wire. It has to meet the ground horizontally. So tiri kutsvaga chii panapa, this angle theta. Calculate the angle of elevation of P from B. Saka angle yatiri kutsvaga inenge chinzi chi. So this is P, this is D, and this is B. Saka angle yatiri kutsvaga iP B D. Munogona kuidana henyu, hamurambidzwe muchiti D B P, so long B ari iye ane kakepu kanaka kanoratidza kuti iangle. Saka kuweka the first part, I can actually leave it here. I've taught it and I'm very confident that you are able to take it from here. So what is important is getting here through analysis, nekusatya question, nekuti I will attempt. Panoda zvivindi paapproacha maquestions akadesignirwa kuti aite senge vana Goliath kudai so. Saka apo ndogona kutoisiya, but rega ndirege zvangu. Of course taona kuti tichashandisa tan theta iri opposite, iri equal to opposite over chin adjacent. Tazoona tichashandisa tan theta handiti. Saka panapa tinenge takuti isusu the tan of angle yacho ndo yatiri kutsvaga, hatisi kuiziva. Angle yacho inonzi PBD. So tan of PBD is equal to the opposite, which is 11 over and the adjacent, which is 4. Saka panapa tinenge takuti PBD iri equal to chi, iri equal to the arctan of 11 over 4. Saka kana tikaenda mucalculator medu tikanotsvaga kuti the arctan of 11 over 4 ambori ani, we are going to get an answer of 70.02 degrees. Ndiyo final answer yedu. So ndo mawekero atinoita. I hope ndatsanangura zvakanaka. Kana ndisina, bvunzai mumacomments kana bvunzai kuWhatsApp kwangu. Asi I think I have explained sufficiently well. So let us go to the second part of this question. A part 2 iri kuti, the ball swings with the wire straight in the vertical plane PDB. When the ball is at X,
directly above B, dpx is equal to 28 degrees. Calculate part A, px. Saka toda kucalculata px. Sezvandinogara ndichitaura, zvinhu izvi zvinotoda kuti tidrowe madiagrams edu tega, kunyangwe diagram iri riripo panapa. So we have this diagram. Pano ndo pana p, then a swing, of course, adai so. Pano pana x, then this extrapolation is very important. Even this one is also very important. Pano ndo pana d, pano ndo pana b. Let us not forget kuti kubva pana d kusvika pana b, it's 4 meters, and pd inge iri equal to 11 meters, like this. We need to calculate px, kuti px akakura sei. Saka zvatinoita panapa, tichashandisa nhau yerectangle. Saka tichauya panapa, toisa ka extrapolation arc kanaka, kuitira kuti titova nekatriangle kedu kakadai so. Then because db ndi 4 meters, tichishandisa kuunderstanda kwedu madimensions erectangle, zvinoreva kuti inoi zvakare ngerichi 4 meters. Then taudzwa kudhara kuti this one is 28 degrees. Saka we have 28 degrees, we have 4 meters. Tiri kutsvaga px, saka tinoiwana sei? Px is the hypotenuse by virtue of being opposite this 90-degree angle. Saka kuti tiiwane, we are just going to use sine. The sine of theta is equal to the opposite over the hypotenuse. Saka panapa tinenge takuti the sine of 28 degrees is equal to the opposite in over 4, because 4 meters is opposite this 28-degree angle, over hypotenuse yatiri kutsvaga ndiani? Ndiyo px. Saka ndatakuiweka further panapa, px through cross multiplication inenge iri equal to 4 over the sine of 28 degrees, and this is equal to what? Tikaenda mucalculator medu, tikanoti 4 over sine of 28 degrees, tinowana 8.52 meters to 3 significant figures, like this. This is going to be the answer. It becomes easier kana tikadraw our diagram. It's always the case. It becomes easier that way. Saka inoi was A, the A part. What about kucalculator the B part? Kana tichida kucalculator the B part, B yatiri kucalculator ndiani? Ndi xb. Kureva kuti kubva panapa kunosvika panapa ndo patiri kuda. Saka tinoicalculator sei? Zvatichaita panapa zviri easy. Zvatichangoita ndezvekuti tichanoisa chimwe chileta panapa, tongoti ndi q. Saka kubva pavertex yetriangle kusvikira pabase rino iri ndo pachi, ndo pq. Tiri kuzviitirei? You are going to soon notice. Saka using that, we can easily calculate with pq ndiani, because pq will be the adjacent to 28 degrees, where 4 meters is what? Cannot qx is the opposite of 28 degrees. Kureva kuti we are just going to use tan. Tichati the tan of theta, which is equal to the opposite over the adjacent. Saka tichati the tan of 28 degrees, which is equal to the opposite, which is 4 meters, over the adjacent, which is pq. Saka panapa pq inenge iri equal to chi? 4 over the tan of 28 degrees, which is equal to what? Tikaenda mucalculator medu tikanoti 4 over the tan of 28 degrees, tinowana 7.52 meters, which of course is corrected to 3 significant figures. But this is not going to be our answer. Panapa taona kuti ndi 7.52. Saka isusu tiri kutsvaga xb.
So ndoda kuti ndikontinye but ndiri kuikontinyira pasaidi panapa kuitira kuti munyatsokuona zviri kufamba sei. Saka kana takuda kuzowana the final answer, zvatinongoita ndezvekuti tichati, alright, let me continue in the normal way. Tichati isusu PQ plus QD, PQ plus XB is equal to PD. PQ plus XB iri equal to PD. Nemhaka yandiri kudaro, chiri kunzi PQ handi kubva panapa kusvika apapa zvakangofananawo zvakare nekubva kuri kuti taita extrapolate kunoku, tikaita extrapolate kunoku, mapaona. Saka kubva papoint ino ishi tichinobata apa inenge iri 7.52. Saka isusu toda kutsvaga kubva panapa kusvika kudzoka pasi apa. Saka kuti tipawane tikati PQ tobva tati plus XB inofanirwa kutipa PD, of which PD kubva panapa tichienda kunoku. I hope zviri kunzwisisika. Saka kana takuda kungoiweka panapa, of course tiri kutsvaga XB. Saka XB inenge iri equal to PD minus PQ. XB is equal to PD ndiani 11 meters. 11 meters dzepanapa idzi tichasubtracta PQ, of which PQ anenge ari 7.52 meters. Saka tikati 11 meters minus 7.52 meters tinowana 3.48 meters corrected to 3 significant figures. So zvatangoita ndezvekuti tacalculate yatinokwanisa kuwana, which is kubva pavertex panapa kusvikira pabase, yatati PQ ikaita 7.52 meters, then tadaro manje ndova tazongoti 11 meters dzese minus 7.52 meters tinowana taona tinowana 3.48 meters. Tatopedza. It's not difficult if you come to think of it. It just needs procedure. Chete. Okay, let us now go to the second part, which is part B of our question. As concerning the part B of our question, taudzwa kuti the volume of a sphere is equal to 4 over 3 pi r cubed. And ndobva taudzwa kuti the ball is a sphere of volume 96 cubic centimeters. Calculate its radius. Saka toda kucalculate radius. Radius ndiani? Ndi r. Saka zvachatanga taita, we are going to make r cubed the subject of the formula. So I want you to look very closely. Panapa ndikuda kupa mhanya because I know kuti panowanzo kukanganisa vanhu vazhinji. We have v is equal to 4 over 3 pi r cube. Anditika? Tiri kuda kuti r cubed asare ari kunoku. So zvatichaita ndezvekuti tichaisa bracket kunoku tomultiplya nethe reciprocal of 4 over 3 chamultiplya na3 over 4. But because of the law of balancing equations, zvataita kuright tofanirwa kuzviitawo kuleft hand side. Saka kuno chamultiplya zvakare nani na3 over 4. Saka 3 inoi yakunochekana na3 uyu, 4 uyu yakuchekana na4 uyu. Kureva kuti kuno kutaana 3, tikati 3 over 4 times v inenge chingoti 3 times v. Saka ino inenge iri 3v over 4. Saka 3v over 4 iri equal to pi r cubed. Okay, then toda kubvisa kapai kanaka. Traditionally taingoya panapa todivide na pi, but tikadaro kunyange zviri correct zvinocomplicata maths dzedu. Saka rather zvatichaita ndezvekuti tichauya panapa tomultiplya ku right hand side na 1 over pi kuitira kuti kunoku tiuye timultiply na 1 over pi. Inotanga tadivida kunoku na pi, so taifanirwa kuzoya kuno todivida na pi, tatova as fraction risiri friendly. So after tadaro tichati pi inoi chachekana na pi inoi, kureva kuti
tinenge takuti r cubed times 1 inoramba iri r cubed. Saka panapa 1 times 3v, that's 3v over pi times 4 ndiani ndi 4 pi. Saka 3v over 4 pi is equal to r cubed. Tikainyora inoi tongoinyora takati r cubed is equal to 3v over 4 pi. Okay, zvanzi izvo, the ball is a sphere of volume 96 cubic centimeters. Saka v takutoziva kuti ndi 96. Calculate its radius. Saka panapa tichati r cubed is equal to 3 multiplying 96 over 4. Saka inge iri over 4 pi like this. Ende chimwe chinhu, never use 22 over 7 or 3.14 to replace it with the pi kana zvisina kutaurwa muquestion. Kana question isina kutaura kuti unofanirwa kureplace pi, usadaro, chingosiya pi ungoinyora ingori pi. My student replaced pi with 22 over 7. That's a very grave fundamental mistake. So panapa r cubed is equal to 3 multiplying 96, we get 288. Saka 288 over 4 pi. 34 into 4 ndi 1. What is 4 into 288? Tinowana 72. Saka panapa we have r cubed is equal to 72 over pi. Kana takuda kuwana r, because remember tiri kutsvaga r, hatisi kutsvaga r cubed. Saka kana tichida kuwana r, we have to take the cube root of r cubed. Kureva kuti tinodai so, tosaka 3 panapa. Then zvataitawo kundo zvatinouya toitawo futi kunoku like this, toisaka 3 panapa. Remember, kana tiine situation tina x squared is equal to 4. Pataida kusara tina x, taitora the square root of both. But I had told you in another time kuti x squared is equal to 4. Zvakangofanana nekuti x, alright, kuzoti x squared so is equal to the square root of 4. Zvakangofanana nekuti x to the power 2 multiplying 1/2 is equal to 4 to the power half. Pamusana pekuti square root inongoreva kuti to the power. Saka panapa tina r to the power 3. Saka kuva na r to the power 3 tikada kuibvisa tofanira kumultiply na 1 over 3. Zvinozofanana nekuti chi the cube root of r to the power 3. Do not trouble yourself with these technicalities. Just to know kuti kana iri r to the power 3 inotoda kuti tiiseka square root, kakaita seka square root but kaina 3. Zita racho anonzi ka cube root. Cube root. Saka tikatora the cube root of r to the power 3 tinenge tina r, this is equal to, tikatora the cube root of 72 over pi. Saka iyi tinoitora mucalculator. Zvakuda manje kuziva kuti calculator yako inoda kuti ubaye shift wozobaya ka square root sign here kuti zvinyatsokubuda. Zvakudawo kudzidza calculator yenyu. But cube root kana iri scientific calculator, either Casio kana right view, you can actually find where to press the cube root. Tikatora the cube root of 72 over pi, tinowana an answer of 2.84 centimeters, of course reduced to 3 significant figures. Why 8 centimeters? In a way kuti our volume is in cubic centimeters. So what was important here? Making r the subject of the formula. There's a topic where we learn this in detail. Panapa is just a matter of application. So this is basically our question. If you have questions, you have to ask me through the comments or directly on my numbers. What are my numbers? These are my numbers. You find them on WhatsApp. If you need to call, you use the +27 number. That one is available for calling. Otherwise, and also to those who want extra lessons and extra help in mathematics. Otherwise,
Thank you for your patience and take care.